Kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kaviri kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Vazhinji vevana ava havana chavanokwanisa kuzviitira vari vega. Vazhinji vanodyiswa, vanogezeswa, kunyangwe kuchimbuzi havaende, zvekuti vanoda kupfekedzwa mitambo. Toilet zvese, kundopfeka mapamba, kudya zvese ndomudyisa, kumugezesa zvese. Haana chaanokwanisa kuita. Haana chaanokwanisa kana kuita. Ukangosiya wakaradzika nhunzi dzikapinda ukashaya anodzinga, hakuna anongomwana akadaro. Paungomusiya ndopaunoona ari. Brendon haafambe, haataure, haagare, haamu. Zvinhu zvose izvi zvinoremera mai nokuti havachakwanisa kubuda kuenda kunoshanda kuti variritire vana. Vazhinji vana amai ava mushure mekubereka mwana chirema, vana baba vanotiza. Vamwewo ndivo vekuti vakashayikirwa nevarume. Vemunharaunda, hama vavakidzani, vamwe havanzwisisi zvokuti mabatiro avanoita vana uye ana amai vane vana vakaremara zvinoremera ana amai ava, iyo yatinoti stigma. Ini mashoko andingaudzwa mwando yokuti mwana kana achirarama nehurema anodawo rudo. Ende zvakare mwana chipo chinongobvawo kuna Mwari. Sesu ana amai takangofanira neovheni inobheka mabhanzi asaiti. Isusu ana mai makanaka unoita kudzidzisa vavakidzani vangu kuti maka asi mwana wangu ndega. Mubereki wese maka mwana wako ini mwana wangu. Saka haazvi zvinongondidzamira pana makana. Uchirarama wasangana nedambudziko kudai, vanhu vanofunga zvakasiyana siyana. Pane rimwe shoko randakatombosangana naro. Hapusi kuti ndezvemukama kana kuti murodhi uchingofambawo. Zvikanzi ndine mwana anotamba bhora. Zvikanzi akachekeresa mwaningini wake kuti agone bhora. Vazhinji vevana ava havakwanise kuenda kuchikoro nokuda kwekuti zvikoro zvinoendwa nevana vane hurema zvinenge zvichidhura. Upenyu hwana amai ava hungareruke kana tikabatsirana kuva tinorerutsa mutoro yavainayo. Tinokwanisa kubatsira nechero chatinenge tichikwanisa kuwana, zvekudya, zvekupfeka, mitambo. Vanhu vanotoda rutsigiro rwedu rwakanyanya. Mune chandinokumbira izvezvi ndezvekuti dai ndawana mari yekutengera mwana madhaipasi nemari yekutengera mwana sipo yekuwachira magumbeza anenge achiwetera neanoita marute. Ndo zvimwe zvandokumbira. Ndokuwana kuti ndiwane basa remaoko randinoita ndinatadiwa. Ndo zvandokumbira. Ndinoti upenyu hwangu kuti hungandirerukire ndokuti ana makanaka vakawana pekuti vapote chiita maexercise chekutanga. Chechipiri vaonawo nzvimbo yekuti vanoswera vari kuchikoro kana kuita boarding chairo. Isusu vabereki tingakwanisawo kushandawo tisingarwadzwa nemusana nekubereka. Chechipiri mapamba chaivo. Tanoitawo zvacho zviri kutoomerawo sekuti dzimwewanotadza kana kuenda kumusika kuya izvo zvinguva yekunayo kuti makana iwe anongotanga kudedera kukosora kumusingei. Saka kana mvura yatongoda kunaya takutogara hatina kwekuenda, asi kana vari pachikoro pavo unozoti aiwa vakachengetwa.